Maswera, hooray. Maswera, here, guys. Maswera. Kanandishinzwika loud. I want to dance today. Woo! Maswera, guys. Maswera say kwamuri, maswera. Woo! It's our lunch hour sip panel per ZimStones. Remember to follow the page. I will share this live. Maswera say, if you can hear me loud and clear, ingo kanda like rako. Uchingondozoti Pizazz ndikuona ndiri kupi ene ndikukuona ndikukunzwa. Handina kana ka down moment ndiri kuda kutotamba ndambotamba chimbodedza ina ndichisanootamba nditi ndichimbotamba. Yes, it feels da. Thank you for tuning in. Hi, Precious. Days and night. Varume. Ha, vanhu vanopfeka matrousers ava. Saka muchimbodeidzana handiti muchiudzana kuti aiwa Pizazz akuchikungurisa kuZimStones. Toda kuti mubva mangoudzana kuti no handiti tinombonzwa nyaya yevarume ava. Hunhu hwevarume. Do we contribute as women kuhunhu hwevarume kana kuti varume they're entirely to blame for hunhu hwavo zvavanoita izvozvo? Saka ndichimbokumirirei muchideidzana muchishare live iyi. Toda kumbotamba. Nhasi ndine energy. If you can hear me loud and clear, tokunzwa kuti Pizazz ini ndiri kutokuona ine ndiri kukunzwa bobo, ndiri kuona ndiri kwakati. Haya, regai ndimbotsika jive. Da kumbotsika kajive kangu. Hanzi zvekutamba hazvina kupera hanti. I remember muchichikora nebaby sawa letiri maform 2. Filda kaiwewe.
Precious is saying chii chinonzi murume. Whoa, aiwa mira tigoipindi. Toda kutoipindira mai manje mumalevels. Filda, iwo masecrets awakutaura aya haafumidzi. Filda was my student, you know, ndakaita temporary teaching kuno kugokwe. She was my student. Aigona chikoro singaiti. Ndaveka medium kwao. Kaningori nevhavhu. Anoona ngokudza kuti zvevhavhu izvo zvinotanga nhasi. Ndakatozvarwa ndakadai. Aiwa uyaititaure nezvevarume ava vari kuvhunzwa naPrecious kwanzi chii chinonzi murume. Iyo Precious inogona kutotiudzawo mucomment section kuti chii chinombonzi murume. Iwo tiunyorere uchitiudza kuti chii zviri kumbofamba sei iwo. What's your definition yechinhu chinonzi murume? Ini chimbosana kutamba muchideidzana then we get into it. This is our sip for today. Ga, nimkatikati ga. Hi Emma, how are you? Hello Tete. Andisumka utambe. Aiwa. Ndichazotamba. Alright, maskati maswera say I hope you had your lunch. Inini ndajika mbambera dzangu. Kuno kuingoe mbambera saka mbambera dzangu sati zvifambe waizia. Saka inini nasinya yangu ndikutaura panapa kuti hunhu wevarume. Do we contribute to bad behavior? Do we contribute to bad behavior inoitwa nevarume kana kuti they are entirely to blame for zvavanoita? Saka ndangogeneralize kuti bad behavior ndinogona kuti tichitanga chiti 1 chidoma. Saka inini munogona kufanira kudoma muri mucomment section mutaura kuti bad behavior inoitwa nevarume uchitinyorerawo pasi tobva tadairana kuti no apa point iyi ningirikini Pizazz ndoona sokuti isusu ndisi tinokonzeresa apa ndisi tinodai. Saka ndaona sekuti tikatangira ipapa tori zvoenda zvichifamba. So now masikati anaya ndangoti ndisatapinda nyaya yedu ndikudze nyaya yaPeter and Love. Hanzi ane vana 13. Satondishamisa kuti 13 vese avo. Hanzi with different women vana 13. Hanzi nyaya yake iri kutonetsa yekuti hanzi ari kuda anga chitima kuhaikoti yeSouth Africa kuti angakwanisa kuganishirwa maintenance nekuda kwekuti vamwe vana vake ava 11 both 2 hanzi vane vana mai 1 vamwe 11 hanzi vanozoshaya chiuviri kana kunge achiabatirwa mari yanga achiclaimerwa nababy mama ava. Saka 13 Peter ameno tangoti tingopfurawo nemunda make tichienda kunyaya yedu. So point number 1, kunyepwa kunoitwa nevarume. Do we contribute as women or men are entirely to blame for their lying habits? Ande nayo tichitaura takamirira zvedu tichitandira hedu pano palunch muchindizisa kuti varume hanzi varume vanonyepa vakawanda vacho. I'm not saying all of them, vakawanda vacho they lie. Saka iwewe as a woman ndionokonzeresa kuti munhu anyepe here kana kuti munhu anenge akangozvarwa achinyepa kudai? Chii chinenge chimbotora nzvimbo muDNA yevanhurume ava? So that's my first point. Hanzi men they lie, ndo hunhu hwavo varume vanonyepa. Ndizvo zvinoitisa kuti isusu here ndisu here masemadzimai ndo unokonzeresa kuti munhu anyepe here? Ipo kana chinhu ndisu vakadzi tinovakonzeresa. How do we do it? How do we do it tichinyatsoziva ndo zvatiri kuitisa kuti varume vanyepe kana kuti we do it tisingazvizivi?
ngatitaure hanzi naprecious munhu anozvarwa neunhu hwake hanzi shiri nemuririro wayo shiri nemuririro wayo saka vanenge vachiti kwanzi zvona varume women make us lie anditi please share this live ndauti okay hello Aluwad, I hope I pronounced it the right way. Aluwad Mureverui, he's saying don't paint all men with one brush. No, Aluwad, I'm not saying all men, I'm just saying zvirikuns kune varume vanonyepa nditi saka varume ava vari kuti when I was conducting my survey vanga vachiti kanzi Pizazz vakadzi vanosakisa kuti tinyepe handiti hanzi from my survey zviri kunzi they give us pressure dzimwe nguva anenge achida zvimwe zvinhu zvandisina kwanisi kuafford anenge ane standard iri too high ndopandozoona ndakuata nhema dziya ndizvo here saka iwe what's your defense to those who lie? What's your experience, Aluwad? Can you share with us from the man point of view? What's your experience? Both anskwanza anenge achindinyepa anenge ane standard anenge achindipa pressure. Saka baby, why don't you just come out in the open and be honest? Kana masinge masanganiswa ne pressure mnechwa ne madzimai. Ndopane point yangu. I'm not painting all men with one brush, but I'm saying kune varume vanonzi vanonyepa. Vari kuti hanzi tinonyepa nokuti vakadzi vanotipa pressure. Pizazz is saying munhu anozvarwa neunhu hwake. What do you have to say with that about that? Lying, Pizazz is saying lying is a character trait, and before uttering a lie, you have a choice. Kutaura chokwadi or kunyepa, so the choice to lie is a conscious choice. Hey guys, I'm very sorry. I just lost my connection. I don't know what happened. Sorry, Pizazz. I'm very sorry about that. I don't know what happened. Connection yango zima, but I'm back. Please come back. Pizazz is saying, please. Yango zima. I don't know what happened, but my apologies. But I don't know of all days. Yango Kata, I don't know what happened, but I'm back. Please bring back anonzani Aluwad muze dzoka ndiyo ndandiri pakati pekuda kupindura taurai naye kuti kwanzi Pizazz adzoka. Sorry, I'm very very sorry about that. Daidzanai guys, daidzanai. Filda, where are you? Come back. Okay, ndisingapedzi hangu time. Tanga takutaura nyaya and Aluwad was saying don't paint one man with one brush. We're not painting men in one brush. Actually, zvatanchiita tanganchiti according to survey yandakaita pane mahabits anoitwa nevarume avanoti zvona women ndo vanokonzeresa zvavanoita izvi zvanditi saka tachiti habit number 1 hanzi kunyepa vakadzi vanotipa standard iri too high, then we end up lying because tinta kutadza kudeliver zvinenge zvichidiwa nevakadzi. Prayers akataura, she was commenting and she was saying kuti lying it's a choice. Munhu anenge azvarwa necharacter trait yake and shiri nemuriro wayo haidi inenge ichitongoramba and it was just made hooting, it will keep on hooting. Saka isusu tanga tiri pakupindura mukoma Aluwad tichiti zvona no, it's not about kuti varume vese tiri kuvaisa under one bracket. Hatisi kudaro, tiri kuti kune vaya vanonyepa hanzi vakadzi ndo vanokonzeresa. So we were still debating panyaya iyoyo. I want to know you guys kuti vakambosanganawo nazvo vakamboblamewa vanhukadzi vachinzoti haiwo ndo unondikonzeresa kuti ndidai so. Ndevapi share your stories in the comment section kana wakambosanganawo nazvo. In personally I believe kuti munhu rume ane a choice
yekutaura chokwadi kana kuti yekuti anyepe. It's not about the other person. Of course, kune vakadzi vanopa pressure zvokuti unongofila kuti vedweka ndikasatomunzwa zvaari kuda kunzwa andiibuda andiiwini. But the issue now is, as a man, learn to tell the truth, because vakadzi at the end of the day unenge wamufadza nenhema panguva iyoyo. Handiti wamufadza nenhema now paanozozidiscover kuti wamunyepera, anozodzoka kuti wakadi wataura chokwadi. So kungozvipedza, handiti kungogara wataura chokwadi kuti no, iwe kana dziri boots kana iri wivya urudati aina namari pari zvino zvakati handizvikwanisi kuzvideliver, because panguva iyoyo manjika anogona kutsamba panguva iyoyo kuti watadza, handiti. But at the end of the day hauna mhosva yechitu yekunzwa nyepa. Unenge wataura chokwadi, nyaya yodi inogona kutogasa iyo nyaya yopera yakadaro. Zvasiyana kuti wanyepa watadza futi kudeliver, handiti watadza kudeliver nyaya yako, handiti wane mhosva tu wabatwa kuti wanyepa. Number 2, watadza kudeliver. So, and I don't think kuti varume, you should blame women for that. Varume munofana kungotaura chokwadi chenyu zvichienda zvakadaro. Guys, please tell them that Pizazz is back, and my apologies pakukata kwamboita network pekutanga. Please come back titaure nyaya iyi. We need to talk about these habits dzinoitwa nevarume dzavanozoblame kuti vanhukadzi ndo vanokonzeresa. So join in tinzwe kuti zvakamira sei. Come on. Hi Hlonipani Chiridza. Hi Grace. Iro sara ko rinondinetsa kudaidza iro. Hi Grace, how are you? Please share the video. Let's talk about these habits zvinoitwa nevarume dzavanoudza vanhu kuti no, it's vanhukadzi ndo vanokonzeresa. So we talked about lying as the first point to those who are just joining us. Kutaura nezvemahabits anoitwa nevarume avanozoti aiwa vakadzi ndimi munotikonzeresa. Saka isusu we want to assess kuti vakadzi ndizvo here vanokonzeresa, or varume they are entirely to blame for their own actions. Takuenda ku aspect number 2, stinginess. Varume vanonyima, not all of them. Kana une wakakomborerwa neanopa seni tinotaura nezvevanonyima, handiti the population yevanonyima. Hanzi vakadzi vanotisa kuti tinyime because 1, ari wasteful, 2, ukamupa okay, the story is getting Hansi, for me, women are very attractive. That's natural for a man to fall prey. Everyone has his or her weakness. Some men, when they get what they want, they lose interest in women. So what can be done about that, Nai Alwad? What can be done about that? Kana varume vawana zvavanoda saka you lie your way into a woman's life. Is that what you're saying, Mukoma? Is that what you're saying? Hello Primrose, how are you? Thank you for joining us. Primrose is saying nothing justifies kunyepa. Munhu anenge akagara achingoda hake kunyepa kutaura chokwadi, even if it's bad, is better than to lie. Yeah, ndosapota zvotaura naPrimrose. Ari kuti hanzvona hakuna chinhu because lies, honestly guys, paunobatwa mhosva dzako dzenza hatu, because remember chinotsora rubatweka inyaya yekuti unenge watadza kuti live to the standards enhema dzako dziya. Two wrongs, they never make it right. And vakadzi vano kana tatsamwa wesi kunyeperwa, it's something chinotobata. Saka inini I'm saying varumeka dei vadzidzawo kutaura chokwadi. Hakuna kuti kwanzi yeye mukadzi ndiye anondikonzeresa kuti ndinyepe. Taapa number 2 tataura nyaya yevarume vanonyima manje. Varume vanonyima, guys, hanzi mukadzi ndiye anotsa kuti ndinyime inini because 1 ari wasteful, kana apiwa azopiwo vamwe. Zvizvi zvine chimbotora nzvimbo. Totiwo vakadzi, are we playing a part
mukukonzera kuti varume ava vave stingy kana kuti varume ava vanenge kugara vatori stingy nechekare. What are we saying? Emma is saying, are women clean when it comes to lying? We're not saying vakadza vanyepi. Oh, women, they do lie. And to get a man or a woman is like playing lottery. This is on both sides. Koma Alod, thank you for tuning in. This is very interesting points that you're coming up with. Yes, it's on both parts, Aniti. But to Dr. Soti, Nasi, our issue, we're actually centered on men. Varume vanotokavunzwa their defense. Vanoti ndovatkonzerwa tidai, Aniti. We are tackling those habits. Tasaura nezvekuyunyepa, tasaura tapa nyaya yekunyima. Emma, we're not saying women are clean when it comes to lying. Women, they do lie, Aniti. Probably the lies that they tell men are the ones that cause men to lie. So we want to pinpoint my situation, my scenarios. Yekuti tizive kuti pa incident yakadaika varume ndo vanokonzerwa kuti vakadzi vadi vakadzi ndo vanokonzerwa kuti varume vanyepe kana kuti aiwa apa pa varume vakungonyeperawo vakadzi. Saka that's the part that we want to like get to. Hansna Slonipani, she's saying, I believe we lie because the men start lying, so I will lie too, especially when it comes to stingy men. That's a good one. Saka, your grace, ukanyeperwa wakunyepawo ere. Saka, is that the solution, guys? Is it the right solution, the right way you're going to solve a problem? Because at least weaver a spider we are nyepa, the next person is going to lie, we're going to keep lying, and the lies build more lies. How do we solve this one? Because we are we're saying women are not clean, but she's saying, she's coming, Emma, I think Grace is responding to you there. She's saying we lie because we would have been lied to. Saka Mimi, how do we solve this one now? Because apapaita vanyepi, nevanyeperwi vanozonyepa. Saka tozvigadzirisa sei before we move on to the next habit. Inotaurwa nevarume. Keep the comments coming as we're moving on to the next habit, infidelity. Women who have gone through infidelity, varume, when they're being confronted, they say kuti, this woman caused me kuti ndive unfaithful. Kwai unomdiko wemustingy men association. Unenge wazviziva here. You know, ndakambodhila nemumwe munhu akandidza kuti achiconfida mandiri akanditi Pizazz unoziva chika ndakamubvunza kuti konewa kunyima, you don't buy me things and stuff. Iwe hove kana yafa yamfridge wakamboona hove kana yamfridge ichipuwa mawe muzere. So you won't be knowing kana Emma munhu anenge asingazivi kuti isinji men association yandisvikira apa. Or maybe vanozviona or they ignore my red flags. But I would like to believe it, these men, they are so deceptive zvekuti you never know kuti uyu istingy men association. I wish we had she tests me chokonoti baba istingy baba around here I see stingy. So I was moving on to habit number 3, infidelity. Varume vanotaura kuti kwanzvona women, they cause us to be unfaithful. Ndizvo zvinoitika here marriage setups. Are we women to blame? Kuti hunhu zvambotaura pera zvanzi shiri nemiriro wayo, toti ishiri nemiriro wayo here kuti vakadzi isusu will also contribute to zvinozoita kuti varume vave unfaithful. I know this is a bit sensitive, but I would like to hear from you guys, Varume, and also Koma Alwad. Please come back and can you please mention kuti Varume kapape pamnotoronza she made me do this and iti wabatwa bebe wabatwa ne girlfriend wabatwa ne an extra person in the setup here, relationship or marriage of what no uyu ndiyakaita kuti ndidai. So what do you have to say about that?
I want to hear from the man's side. And Vakadzi, can you please bombard me with those points? How do you feel choose on the your sister or your friend that choose on the how do you feel about that? I know some of us have a certain experience, but unongochiziva story yesomeone else, you can actually share that. Kuti nonzwa sei mwe mukadzi achiudzwa kunzi iwewe ndiwe wakakonzeresa kuti murume aende to the other woman, you push your man away. How do you feel about that? Toti ndizvo here kana kuti isusuwo vakadzi we play our part? You know, now while I'm waiting for you guys to give me your points and your responses, in I would like to think by the issue of infidelity. Men, they use it, they use that as